Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Kuri sei vedare, kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. I hope kuti vakadzi vose vana amai avo vane system yekuti kana vakanetsana nevarume vavo nyaya haiperi, zvekuti munoita mazuva muchingotukana. Worst of all, kutukana nemurume wako ari pabasa. Isu varume tinokwanisa kunge tichishandisa mishini inokwanisa kuzotikuvadza mumabasa. Saka I hope kuti especially vana amai pamuchanzwawo secret yangu kana zviri zvo zvamunoita kuti kana mukatukana nevarume venyu then kana umwe wako abuda achienda kubasa wobva ungoramba uchingomutuka, zvinokwanisa kutokanganisa zvakawanda. Ndo zvaigara zvichiitwa nemudzimai wangu, zvakazokonzeresa kuti rimwe bhazi ringe richizotsva. Handingataure hangu zita rebhazi racho iroro. Ininiwo I am a heavy duty mechanic. Ndakadzidzira kugadzira motikari kumine. Sekuru vangu vainge vaine mine kuGweru, saka painge paine umwe murungu ainge achishandapo uyo wavainge vaine mashares naye. Saka ndiye akandidzidzisawo kugadzira motikari. Handina kuzvidzidzira munomu muSouth Africa, saka ndinogona kugadzira bhazi racho, mweya, everything that you can think about ndinozvigona. Saka izvi zvakaitika a couple of years ago. Handingataure hangu kuti igore ripi nekuti vanhu vanozonotsvaka vakaona kuti bhazi riri kutaurwa nezvaro ibhazi ranhingi. Zvakaitika nekuda kwekuti ndainge ndanetsana nemudzimai. Ndakaitawo musikanzwa. Ndaita musikanzwa ndikati sorry mukadzi wangu, zvinowanikwa. Ndakangopfuririkawo ndikangobhaizawo. Saka mukadzi wangu she did not want to let go. Kuda takaita wiki rose tichingonetsana. Aiti zviya kana ndikabuda ndaenda kubasa ubva ndudza kuti ndikuda kutomboenda kubasa kwacho zvinogoshandei nekuti iwe uri kundichita, ndava kutorongedza mabhegi, ndava kutoenda kuZimbabwe. Saka ndaingogara ndiine stress kuti saka izvezvi zvandabva pamba mukadzi ndichasvika mukadzi asisipo. Dzimwe nguva ndaitomusira ndakamukiya mumba because ainge achiti ndava kuenda, ndakurongedza mabhegi angu, ndava kuenda kuZimbabwe, nezvako handichadi. Apa ndichitanga kufunga kuti ainge aine kamwana kacheche. Saka ndasvika kubasa on that day painge paine rimwe bhazi raifanira kuti ringe richizosimuka. Saka bhazi iri problem iro pachezvaro rainge riri kuoverheata. Apa at the same time kutrailer uku kwainge kuine problem. Saka ndakati ndichigadzira kutrailer ndakazonokanganwa. Ndainge ndiri parear axle yetrailer, ndainge ndatopedza kuita wheel assembly yangu ende uye zvekare nemahub ndainge ndatomastripa ndikamagadzira, ndikatarisa zvekare maina nemaouter bearings. Ndikaona kuti everything was intact ende mainge musina tsvina mukati. Saka ndakaita reassemble yangu kuwheel end. Saka nekuda kwekuti ndaiti ndichitaura apa mukadzi achipopota ndakutorongedza zvinhu zvangu, ndatoudza hama dzangu nezvako handichadi, ndainge ndatova neconfusion. Apa confusion yainge yavapo ndeyekuti uyu wemunoyo wandainge ndakajola naye muSouth African ainge ondipa pressure mukadzi wako ndoda kumusungisa, akazouya kumba kwangu akandipopotera, izvezvi ndava kutoenda kumapurisa. Saka ndaiti ndichinyengerera muSouth African kuti madam vasasungwa. Kana ndamunyengerera iye aibva achizonofonera mukadzi wangu obva anditi iwe tsamaya enda kuZimbabwe, murume wako atova murume wangu, iye ndiye atondiudza kuti ndisaenda kunokusungisa. Saka chaizobva chiri chimoto chichibva kuna madam. Saka ndainge ndatova neconfusion apa BP yainge yakatoshuta. So that was when the mistake happened. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichizonyatsokuita verification angu on the hub nut locking kuti ndinge ndichiona kuti zvose zvainge zviri bore here. Saka ndakangoti after lunch ndichazoya ndichizonyatsokucheka zvakanaka because ndainge ndichida kutaura nevanhu ava vari vaviri because vainge vava kutondipa confusion mubrain plus madam
kuramba vachituka uyu musutu uyu, ndizvo zvainge zvava kutondikonzeresa kuti ndiite BP, ndichitya kuti ndinozowana munhu arohwa kulocation ikoko. Then there was another job that came in, chainge chingoriwo chipeace job, saka ndakabva ndangobuda ndikabva ndatonorova ma1212 matouch up pane imwe motikari yeumwe mufesi ainge auya nemuchinda wangu, ndikatopiwa kamari kangu paya. Saka ndakabva ndachizodzokera pabasa, handina kuzofunga nezvazvo kuti painge paine mamwe macheckup andaifanira kuti ndinge ndichizoita. Ndakangofungidzirawo kuti vamwe vangu vandanga ndiinavo maybe vainge vatocheka kuti everything was okay. Saka bhazi rakazobuda mukoma ritori fully loaded, rikatosimuka rikatopinda muroad rakananga kuHarare. Saka bhazi rakati richifamba, hitiya yakatanga kubuilda kuya kwadainge ndisina kunyatsokusunga zvakanaka. Saka kana zvinhu zvakadaro zvikaitika, ndoda kuti vanhu vazhinji vange vachizviziva kuti mabhazi pazvinozonzi bhazi rinenge ratsva, panenge paine kaera, either kamechanical error kanenge kaitwa namakanika kuti bhazi rinenge richingogadzirwa zvechiwaiwai nanamusiyanwa, kana kuti rinenge richitoseviswa zvakanaka. But sevanhu tinenge tiine masituation atinenge tichisangana nawo zvokuti unokwanisa kusanyatsokuisa focus yako pazvinhu zvaunenge uchiita. Saka nekuti ndainge ndisina kunyatsokuita final inspection, ndisina kunyatsokusunga zvakanaka, then heat yakatanga kubuild up nefriction yainge ichiitika zvekuti grease rainge risinganyatsokukwanisa kunyatsokushanda basa raro. By the time driver paakazoona kuti bhazi rava kutotsva, by then it was already too late because trailer rainge rava kutobvira moto. Vakazomisa zvavo bhazi, vanhu vakaburuka vakatiza, hapana akafa, but trailer mukoma yakabvira moto ende hakuna munhu akakwanisa kuti ange achidzima moto iwoyo. Mainge muine zvinhu zvevanhu, masuitcase, magasi akazoputika akawedzera kuti moto unge uchizobvira zvokuti painge pasina kana control. Vainge vaine zvinhu zvavainge vakahodha, vainge vaine chikafu chavainge vakaisa imomo, everything mukoma zvakabvira. Saka patakanzwa nezvayo nyaya iyoyo, takangotanga kutaura kuti mabreaks maybe road, maybe it is just bad luck. Handina chandakataura. Deep down ndakabva ndaziva ndikati damn it, pano paya ndipo chete pakonzeresa kuti trailer ringe richizotsva. Ungataura hazvitauriki mukoma because anenge ari ma-thousands nema-thousands awa, ende murungu wedu iye zvainge zvisingaiti kuti ndige ndichitomuudza basa rinopera apa mhuri inenge ichida kurarama. But pandakasvika kumba, mukadzi wangu ndakamboda kumuudza kuti unoona nyaya dzako dzekuti unondituka ndiri kubasa, of course ndinenge ndakukanganisira, but kana ndiri pabasa, kana ndikanzi gadzira chakati, ibhazi rekuti rinofamba rakatakura vanhu, rakatakura upenyu hwevanhu, any mechanical error inenge yaitika, vanhu vanokwanisa kutofa. Saka dzimwe njodzi dzinoitika mumigwagwa hakusi kunzi pose panofa vanhu zvinenge zviri zvekuchekeresa vanhu, but panotongoitika either driver error kana kuti mechanical error, sezvakaitika kwandiri. Secret iyi mukoma ndanga ndatovawo nemakore ndisina kumbogara ndakaishare naanyone because hazvitauriki, ende vanhu vakarasikirwa nezvinhu zvavo zvakawanda izvo zvavainge vabatisa. Vamwe vabatisa, vamwe vainge vatorimo mubhazi. Zvakarwadza vakawanda. Kunyange patakaona mavideo ndakatobatikana ende I started blaming myself. Ndikati kudai kwanga kuri kunzi bhazi racho ranga ratsva, then vanhu vose vanga vari mubhazi vobva vatsvira mubhazi. Handiti ndingadai ndava kutonzi ndine mweya wengozi unonditevera. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo vamakanika avo. Hanzi pamunoona mabhazi achikudubuka, matrailer achitsva, hanzi ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti vana makanika vanenge vachimhanya vachiita mabasa akawanda at the same time, then obva akanganwa kusunga chero chaanenge akanganwa kusunga, chinozokonzeresa kuti bhazi ringe richitsva. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Izvezvi ndichikuitirai voice note rangu, please musazorishare na anyone. Ndinotya kana kuzosungwa kana kuzobatwa. Ndiri kuita kubvunda ndakabata phone kutaura kudai. Saka izvi zvakaitika soon after my wedding, apa ndainge ndiine f up awo andakaitira murume wangu. I did hurt my husband, but ndakazouraya best friend yake so as to protect my wedding. To this very day mukoma, isecret inongozivikanwa nebest friend yangu. Zvakaitika ndezvekudai so, days before my wedding ndakangosangana necar challenge, then my husband's best friend took advantage of me, and this is my secret. Ndakarara naye, no protection, no what, nhumbu ikabva yabata. Handina kutombozviziva kuti kuenda kwandainge ndaita naye kulodge a couple of days before tisati tachata, takaenda tikanorara tose. It was 4 days, but ndaitonzwa kutoti nhasi ndoita sekunge ndiri kuovulate because ndaingonzwa kutongoda bonde, and he was the one that I could speak with. Ndokubva atongotora advantage akaenda neni kulodge, tikabva tachizonorara tose. After we had slept together, that was when I realized kuti I was pregnant. So ndakabva ndachizoita mistake, ndikabva ndamuudza kuti shamwari, wakandipa nhumbu iwewe. Akamboramba akati kuna zvinhu zvakadaro, nhumbu ndeye murume wako yakabatira kuhoneymoon. Ndikati kwete, you are the one that gave me this pregnancy. Akati tichazoona kana mwana azvarwa. Mwana akati azvarwa, makore acho zvakaitika mukoma, ma-DNA aidhura, and muZimbabwe it was very difficult kuti unge uchikwanisa kuita ma-DNA, paitoda a court order. We sacrificed mukoma, ndokubva tachizonosangana muAmerica. Ndakabudawo ndichiti ndikunoona handichatauri zvakawanda, that one vanhu vazhinji vanokwanisa kuzobata nyaya yangu, it can leave a paper trail to me. Okay, takasangana kwatakasangana, then ndokubva tachizoita ma-DNA. Mwana akabuda achinzi mwana best friend yemurume wangu. Ndakaita week, ndakashaya kuti ndoita same, and we then promised each other kuti we will never ever speak of it again. Mwana ainge ari wemurume wangu. Ndiye akatoti, unozviziva wani kuti gomba harina mwana? Ndikati yes, of course gomba harina mwana, but you know a secret is a secret as long as muchidanana. Saka ainge ava kupota achiuya kwandiri achiti iye anoda bonde kubva kwandiri. Saka aiwanzo kutaimira apo murume wangu paanenge asipo pamba, achitoziva kutoti murume wangu haapo pamba kwemazuva, otongouya. Ende zvaaita aisambozviita in a nice romantic way. Aitozviita zviya zvichigandanzara, like kuda kundifixa here. It was so painful zvaaita, and aiva neimwe phone yaigara mumotikari make. Saka akatombonditora video, ndakashama tisati tatanga kuita bonde. Ndikamuti delete, akanditi no, I'm not going to delete it. Saka ndakatoona kutoti this was pure blackmail. Plus pandainge ndava kushanda, aitouya kuoffice kwangu otorara neni, aitongonditi shamwari kia door, and aitozviziva kuti most of the times kuma offices ndinenge ndiri ndega, because ndini ndaiwanzo kusara ndiri ndega, then vamwe vanenge vaenda out into the field, so I would work as a receptionist plus ndichishanda ndiri muoffice mangu. Aitondimanikidza kuti ndirare naye. Apa ndichitya kuti ma-workmates angu kwaakadzoka akatibata tichiita bonde. So I tried to speak with him. Aiti kana ndikati ndichakwanisi kuti tirambe tichiita zvinhu zvatiri kuita, aibva ati I'm going to expose everything, plus ndine video iri kumaphotos mufoni mangu, and ndichaudza murume wako. So I was terrified at all the times. Ndakasvika pakurarama ndichinzwa kuti mararamiro andiri kuita, it's like I am in a prison. Handina chandainge ndichagona kuita ndisina kumubvunza first. Ndainge ndisingachakwanisi kufara nemurume wangu, because aikwanisa kungondisendera message over ati nhasi handisi kuda kuti unge uchirara nemurume wako. So zvaibva zvandi-affecta, and ndakatanga kuita ma-panic attacks. And pandakatanga kuita ma-panic attack, I felt as if I was like a trapped animal. Pane rimwe zuva iro randakati ndichidrive motikari, lucky enough ndainge ndichangobva pamba ndava kutoda kutonobata highway mukoma, ndo pandakangoita panic attack. Ndikabva
ndatongokolapsa. Ndakazotomuka a couple of minutes later on, apa ndainge ndakangopaka motikari pakati peroad. Ende ndinototenda Mwari kuti hazvina kuitika ndiri muhighway. I then drove back home. Ndopa ndakagara pasi ndikati this thing that I'm doing ndinokwanisa kuzosvika pakuparadzirwa marriage yangu nemurume wangu. Asi ndakaramba ndichitorwa advantage ndikaita mumwe mwana, but mwana uyu number 2 I tested mwana ndiwe murume wangu. So I never saw this guy like a person anymore. Ndainge ndava kutomuona semunhu ari kuda kundiparadzira imba yangu. It was a matter of my threats and me trying to survive. Ndo zvakazoita kuti ndinge ndichiita decision, uye zvekare nekuzopfurirwa nefriend yangu, because ndakazomuudza ndichidawo kuti anga achindibatsira. Pfungwa dzangu dzaiva dziri dzekuti kana iye zvake akatanga kufambidzana nemurume iyeye, sezvo ainge achiti your friend Precious akanaka, if you can speak with him, and aikwanisa kuzvitaura zvinhu izvi during sex, you can imagine kuti zvairwadza sei. Saka ndainge ndava kuti kana ndikataura naye, maybe kana akadanana hake nebest friend yangu aizosiyana neni. But pandakataura naPrecious akabva ati iwe munhu ngaafe mhani, ane basa rei, because kana ukaramba wakanyarara uchafa neBP. So ndipo pandakabva ndachizomuuraya. It is very hard. Ndinoita sekunge I am trying to justify what I did, but mukoma ndakamuuraya murume uyu. What I did as always, ndakamuudza kuti aifanira kuti ange achizouya kana awana mukana kuma offices kwedu. On that day ndakatomuudza kutoti I have bought something nice for you. Ndainge ndine kalingerie kandainge ndakatenga, ndikabva ndachizomutumidzira mapictures acho mufoni make imwe iyaya. Saka paakasvika ndakabva ndati ndikuda kuiona foni yako, ndokubva andiratidza. Then ndokubva tachizoenda mumotikari. Ndainge ndatoisa mushonga mujuice reRevive iro raakazonwira ari mumotikari takagara. Paakatanga kundiudza kuti ainge achinzwa sekunge nzeve dzake dzainge dzichirira, ndikabva ndati iwe, my boss just called me. By then ndainge ndakatobata phone iya yandainge ndichiziva kuti yainge iine evidence. Ngoma ndakaburuka ndikadzokera muoffice. Then ndokubva iye achizobvawo pacar park akabva achizoendawo kubasa kwake. Saka kwainge kusitorina munhu ainge achitozviziva kuti munhu ainge auya kuzondiona, especially the wife. We will make sure kuti she will never ever find out kuti we were cheating, and nemurume wangu haana kumbogara akazviziva kuti ndo zvataiita. Saka ndakangoshandisa advantage ekuti there is nothing that will trace me back to him. Kunyange kutaura taingotaura once in a while pafone, but handina kumbogara ndakataura naye on his phone. Taitaura tose pafoni iya iyo yaigara mumotikari iyo yandainge ndiinayo. Foni iyo yomukoma ndakati this phone kana kuri kunzi ndikagara nayo ndinokwanisa kuzopinda busy. Guess what I did mukoma? I then drove out of Harare. Ndikabva ndachizoenda kune rimwe demo, ndikaenda ndikanorasa foni iyoyo mudemo imomo. Ndikati everything nesim card and the evidence and everything, handidi kana anything that will remain just in case kana ndikazobatwa. So then I drove back. Ndikabva ndaenda ndikabva ndachizoona imwe sister yangu yandakazotora ndikazoenda nayo kumba on that night. Later in the evening murume wangu akauya. I can't say a lot about what happened after that. So we also went to the funeral, and zvakangonzi ainge akomita suicide, but ndini ndakamuisira mushonga wemakonzo mujuice reRevive. Paakangoti ndiri kunzwa nzeve dzangu dzichirira, ndakabva ndatora juice iroro. Apa ndainge ndakatopfeka magloves pese ipapo patainge tiri mumotikari. Kunyange bonde ratakaita tichingopedza ndakabva ndati hande kushawa. Akati today what's going on? Ndikati let us just shower. Last time ndakanzwa murume wangu achicomplain achiti you have this strong perfume. Wava kushandisa perfume inonzi chii? Ndokubva tageza paya. So when we went to bath, ndakatozviziva kuti if we bath, kunyange zvikanzi vanoda kuzotarisa DNA pachinhu chake, you will be squeaky clean. And ndakatomboita nguva yakareba ndichiona movies mamwe aya crime movies, ndo andainge ndichiona ndichitonyora pasi kuti I'm going to do this, I'm going to do that. I cleaned myself of all the evidence.
friend yangu inonditi zvandakaita I did what I could so as to save my marriage. Handizivi kuti zvandakaita ndakagona here vedare. My friend, she is the only one that knows about this. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Yo mujolo muri kuzvinzwa ka nyaya dzemujolo. Hanzi ndakaona kuti munhu uyu anokwanisa kundikanganisira marriage yangu because he was busy blackmailing me. Zvakazongonzi sezvo ainge aine mafinancial problems akazocommita suicide. Asi hanzi ndakamisira mushonga wemakonzo mudrink revive. Hey, pakaipa mamwe maadvices atinopiwa nemafriends, asi ivo vakati maida kuti ndige ndichiita sei naye mukoma, dai marriage yakatoparara ka. Zvakangooma hazvo veduwe. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndine cousin yangu uyo wandichati ari kugara kuBotswana. Saka this happened, it was last year towards gore rava kuda kunopera. Ndoda kubvunza kuti ndomuudza chokwadi here because anogara achingokomplaina achiti solar iyi yandakaisirwa haisi kunyatsokuita zvakanaka. Should I tell him the truth kuti ndakamutengera fake ndokusaka mabhatiri acho achingogara akadhakwa ende inokwanisa kungosimudza malights chete? Apa iye aitofungidzirawo kuti atora chirungu akachibvisa mutown akachiendesa kumaruzeva. One day he called me akabva achizoti kwandiri, mukoma, I want you to help me to get a solar muHarare. Ndikabva ndati no problem. Saka ndainge ndichitoda kutonotenga masola chaiwo kukambani iyo yainge akandiudza kuti ainge akaiona paFacebook. Ndakabva ndachizoenda kushop kwacho ikoko after andipa mafone numbers ndikataura navo. Ndakaona kuti mari yainge achida kushandisa yainge yakawanda. So ndakabva ndachizoenda kune imwe shop, izvo zvimashop zvimafly by night. Ndakabva ndachizotenga masolar panel, mainverter, mabhatiri. Apa vainge vakachipa, everything looked real. Ndokubva vachizoinstalla solar yacho, but mukoma ndezve fake zvinhu izvozvo. For the first week apo paakabva kuBotswana akauya, everything zvainge zvichishanda, malights, mafoni achichaja, TV, even fridge yainge ichitosimudziwa nesolar, vaizoidzima usiku chete. That was when things started going wrong paakabva nefridge kuBotswana. Akatondifonera akati kunogwa handisi kuziva kuti what's going on, because tikuti kana tikangobatidza TV mabhatiri anobva atongopera moto same time, uye zvekare inverter yacho yaita sound inodhuma kuita kunge itrack chairo. Within a month that solar system was just useless. Mabhatiri akafa. Akandipa mari ndikamutengera mamwe mabhatiri efake neinverter futi yefake. Ndokubva ndaenda futi ndikabva ndachizonozviisa apa ndainge ndiine vanhu vekushopu ikoko. Saka ava kungogara achingondifonera. Anoti kana akatanga kundifonera anenge achidemba zvisingaite kuti ndinorwadziwa kuti ndakashanda kwemakore akawanda ndichitiwo ndiri kuda kuti musha wangu unge uchizova nemagetsi sezviri kungoitawo vana vevamwe, but ndikuona kuti chandakaita hapana, ndakangotambisa mari. Saka munhu akangoramba achingodemba unopedzisira wava kutonzwawo mwoyo wava kurwadza. Ndakazoenda kushop kwacho ndikati vakomana yatakaita paya haiiti. Imimi zvandava kuda kuti munge muchiita sezvo munhu uyu makatomudyira mari, because 2 times achitenga mainverter, mabhatiri, chindipaiwo zvinhu zveoriginal. Saka vakabva vachizoti kwandiri okay, it's fine, tichacheka mustock, because zvavanoita vanoti kana ukasvika pashopu pavo, ndichitaura neumwe mukomana uyo wandakaenda naye tichizonoisa inverter kekupedzisira, aitoti kana ukasvika pashopu pedu tinotokutarisa kuti wakapusa here kana kuti wakangwara-ngwara, unoziva here kuti zvinhu zvesola zvinombonyatso kufamba sei. Kana usina chaunenge uchiziva vanobva vakutengesera zvinhu zvefake, but ukasvika naelectrician anyatso kuziva kuti
zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichifamba sei, then vanobva vachizokupa zvinhu zveoriginal. Saka vakati no, do not worry, tine zvimwe zvemaoriginal zviri mustock, saka tinokwanisa kukupa. Mukomanashi ndichitaura nemi kudai so, machinda yaya vakabva vachizoenda kumapurisa ndokubva vachizonopiwa protection order yekutoti havatodi kana kutondiona pashopu pavo. Saka handizivi kuti ndoudza here umwe wangu kuti shamwari paya ndo zvakaitika, ndakatiwo ndaitawo mari ndisingazivi kuti ndiri kutokunyudza even more, ende ndakazoita mistake yekuti ndakazoti futi ngochitenga zvimwe zvinhu zvandaitoziva kuti ndezvefeki. Kana ndikamuudza chokwadi anokwanisa here kuti ange achizondiregerera kana kuti ndotongonyarara hangu ndozviudza kuti the damage was done and it was done, hapana zvandichazviita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Dai mataura nehama yenyu maiudza chokwadi so that ange achiziva kuti ndo zvakaitika, at least kana akazivawo kuti solar yake yainayo ndeyefake, mainverter zvose ndezvefake, anokwanisa kuzoshanda futi then ozotenga zvimwe zvinenge zviri original yapakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story as hidden identity. Ndiri murume ndine makore 26 years ekuberekwa, ndinoshanda nevamwe tichita zvefumigation, saka takazodaidzwa kuruwa. Painge paine uyo ainge achida kutanga kudira foundation yeimba yaainge achivaka, saka patakasvikapo akati ainge achida kuti tinge tichizoita fumigation yedu nepest control kuitira kuti kana vovaka, kunyange vapedza kuvaka, imba isazotanga kudyiwa nemujuru. Saka mukoma takazoti tava kuchera takaona dehenya, musoro wemunhu mukoma watakatoona, but chakatishamisa ndechekuti dehenya iroro ratakaona munhu wacho aitoratidza kutoti akasofa, whether akapondwa kana kuti akavigirwa ipapo kudhara, but vhudzi rake mukoma raitoita sekunge vhudzi remunhu achiri kurarama. Uye zvekare paakarohwa nepiki, chidehenya ichocho pachakarohwa nepiki, umwe wangu uyo akarova dehenya racho nepiki, piki yacho yakatozara ropa. Ndozvakazoita kuti tinge tichizonyatsokuchera zvakanaka, tikatoona kutoti kumusoro wemunhu. Takangoti tichingoti musoro wemunhu, tikatoona raptor ichitosvika, because mundara iyeye ane Ford Raptor yeblack. Takatongoona raptor yake ichitongosvika, ndokubva atongoti ndipei kuno, akatoisa musaga, akatopinda mumotikari, akatoenda. Haana kana kumbotipa any explanation yekuti painge pambori neguva here, kana kuti ndiye akauyisa here musoro wacho or what. Haana kana chaakambotiudza mukoma. Takazopedza hedu basa iroro, but kana iri semari yaakatipa, because akazoti kana ndikapa murungu wenyu bonus anokwanisa kusazokupai. Mukoma takapiwa ma 200 tumabhuru umwe neumwe uyo ainge aripo. Murungu wedu hatizivi takazopiwawo mari yebonus on top of basa ratainge taita ipapo. Takadzidya zvedu mari idzodzo, but taiti kana tikatanga kutaura nezvayo nyaya iyoyo ndainzwa kana mwoyo uchienda kure, because kudya mari yemunhu akadaro kunotyisa. Ndo zvatakasangana nazvo kuruwa. Ndichauya futi neimwe nyaya iyo yakaitika apo patakambodaidzwa kwamurehwa, kwainge kwanetsa mujuru mune imwe shop kwamurehwa uko. Ndichazouya nenyaya yacho in full mukoma, but for now chimbopostai nyaya iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, avo vari kuti ivo basa ravo ravanoita hanzi tinoita fumigation ende tinoita hanzi inonzi pest control. Zvakangooma hazvo vedu we. Naimi, is it possible kuti musoro wemunhu hanzi rainge ratongova dehenya, just a skeleton, but hanzi skeleton iyoyo yainge itori nevhudzi, kutotangise kunge vhudzi remunhu mupenyu. Apa hanzi chiskeleton ichocho chaitobuda ropa. Hanzi patakangoti
ndokubva tatoona Raptor ichitosvika paposition, hanzi ndokubva atongoburuka mundara wacho akatongoti ndipei kuno, akatongoisa musaka kwava kutongoenda. Hanzi zvakaitika kuruhwa uko. Munozvionawo sei nhai vedare? Is it normal or it is not normal? We can't wait for part 2 yenyaya yavo. Hanzi kwamurehwa pane zvakaitika apo pavakamboenda kunoita pest control pane imwe shop yainge yanetsa, hanzi mujuru. Pakaipa. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune vose avo vanokomenta on each and every video, thank you very much. Rambai makadaro. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.